Masquera saying Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kokuya paneno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chimogara subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tavigira inyaya netsa aya yekupwanyirwa kwevanhu dzimba operation Muramba Tsvina vanarubiswa mu maruzeva chinzi vakagara zvisiri pamutemo zvinaumira mushe nyaya yakora moto even masabhuku chaiwo aichekera vanhu dzimba akubviswa munzvimbo dzavaigara muri Zimbabwe. This operation iri kubata munhu wese. Pane maslides atakuigira toda kuti muone masabhuku achema nekubvisirwa kwavaitwa zvinhu zvavo panzvimbo vakapwanyirwa vakapiwa ultimatum yekuti vabve mumaruzeva mavari kugara muri Zimbabwe vachema vachiti vane nguva vari mumaruzeva umu zvinzi vari vakachema nehurumende kuti vapewo mapepa ekugara. Zvakare Harare meya vaJacob Mafume vabuda vachipa warning kumunhu wese ari kuvaka muarea yakaita sana Zvimba naSeke vanhu vari kuvaka dzimba dzati kure vakati vanhu ngavasaweste ma-investments avo. They should consult the council first before vavaka ma-structures avo akakura muri Zimbabwe. Kana vanhu vari kudiaspora vazhinji vari kuunza mari kuZimbabwe vachivaka maruzeva vachiinvesta mari dzavo mukuvaka maruzeva. vaJacob Mafume vataura vachiti it will end in tears. Onai video iri moti muri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. I want to strongly advise the residents of Harare to please stop purchasing land from land barons. Please stop purchasing land without cross-referencing with the council. And please, building on school sites, dump sites, cleaning sites, unplanned areas, unsanctioned areas, it's going to end in tears. No matter how long you have built there, it's all going to end in tears. Let us not invest our life savings, our sweat and blood in unsure investments. We cannot have rural district councils managing settlements as if they are in Harare. It is something we are going to speak to the local government minister with. It is something that we are going to speak with the powers that be with, to say that you cannot have rural district council pretending and masquerading as cities and building settlements on the boundaries of Harare. That land must be given to the city of Harare so that we can plan properly, we can do housing and expand the boundaries of the city. People are pretending to be living in Zvimba Rural District Council, Koromonzi Rural District Council, Manyame Rural District Council, when for all intents and purposes they are building houses for Harare and they are connecting to Harare. Now we cannot have a country that cannot plan its own city, a country that is a capital city without a boundary, a country that simply neglects, fails, and abandons the whole process of planning. So we are not going to be able to tolerate the expansion of the city inward. That is cannibalistic. Rural district councils must remain as such and allow urban councils to do the planning. We are building settlements with no schools, with no hospitals, with no roads, with no employment opportunities, and expecting Harare to shoulder the blame. We are having cholera epidemics. All kinds of diseases are coming. We cannot disinfect. We cannot move populations, congestions, and so forth. Indonzi sabhuku sinamai village 15B kuno kutakagara kuno ku 2004 asi nhasi uno takuona hurumende yakuuya lenzi kanzo police vakutibvisa zvepatakagara paya vaitwa isuduka kwa makagara ku grazing area asi nguva yose tatakagara vachiteresa mutero tichibhadhara. Saka tachingokumbira chichemo chedu kuhurumende kuti ngaigone kutigadzirira mapepa tigere ipapo patakagara plus maitira kuti 7 days ndaunobva pawakagara. Hakuna munhu chero pabasa anodzingwa ne7 days. Munogona kupuwa nguva period kana vavaona kuti pane kumwe kwavanda kundotisa kwakanaka nokuti pakuti tishungurudzike kono vana vakakorera muno vakazvarirwa muno vakadowanikwa mwadawa kumabasa vakutotichengetawo tiri padzimba asi ndopada kunzi ndibve ipapo namakuva anasekundosiya namakuva vazikura kundosiya ndoenda kupi kwanichaenda ikonoenda chembera seizvozvo. Dai hurumende ngaigona ita plan nesu yatipetsera tipa mapepa tigere ipapo. Amene vaizogona kutibhadhara namakuva edu achisumuka
vachindomaisa kwavanenge vandoti tsvete. Hatisi hedu de vange vatibetsera hurumende toichemo chedu kuhurumende. Ndiri mugari wekumasvingo kwamushandike village 15B. Tapinda dambudziko munzvimbo matiri kugara pekuti isu takagara munzvimbo iyi kwava nemakore 15 vamwe 20 zvichienda mberi. Ini ndakatosiyiwa nemurume wangu ndine vana vangu vakatanga ECD ndiri munzvimbo iyi kusvikira izvozvi. Umwe wacho wekupedzisira ava kuita form 1. Saka takangozonzi chibvai panzvimbo iyi tikapuwa 7 days dzekubva panzvimbo. Indandabhadharira mwana wafizi yekuti aende kuchikoro. Ndinotoita mari chomapiece work ndozvandinorarama nazvo. Handina umwe unondibatsira. Ndakatongokura ndiri nherera. Chero kuti ndinde kumusha handina vanogona kundondigamuchira nekuda kwesituation yandakakurirawo iri mairi. Saka ndaitotiwo ndawana musha wangu kuti ndigone kurera vana vangu vakure. Saka izvozvi handina pekutotangira. Kutosara ndiri panzvimbo vamwe vachitoinda. Kutoshayiwa kuti ndoita sei, ndotangira papi, plus chero ndikasumuka nevana vangu ndoshayiwa kuti ndinotangira papi, upenyu hwacho ndichaita sei kuti vana ava varambe vachienda kuchikoro. Handitorina zano, ndosaka ndakasara ndiripo vamwe vachitoinda. Saka handitozivi kuti hurumendewo inotitora sei kana zvinhu zvakadaro, nekuti tinenge tichitoshuwawo kutoti patinenge tagarawo ndakatosimawo kunyangwe miti, kunyangwe magarden tichitoitawo nekurima kuti vana mhuri dzedu dzirarame, tichitotengesawo. Sepano patanga tiri papa chitondibetsera seni kuti kunyangwe zvekuita zvemusika ndichirera vana vangu handina imwe nzira indogona kuvarera nayo. Saka zvinotorema kuti ndibve pano ndoshaoti, saka ndonotangira papi pa 7 days dzacho handina chero pokutangira, chero mari chekuyo kuti ndibve pano nezvinhu zvangu handitorina, kana kwokuti ndindoloja handitorina chero mari yacho yekundoloja. Saka ndetoshuwawo kutoti kana tichingewo tawanawo nzvimbo dzokugara, dai hurumende ichitibatsirawo kuti tigone kuwana chero kana pachidiwa mapepa tinogona kushingaira kuti tizviite tizviwane, votigarisawo panzvimbo dzinogona kuti tigare nemhuri dzedu, nokuti vamwe vazhinji tenge tingori masingle mothers. Saka kana uri single mother hauna umwe munhu anogona kubetsera kuti ugone kusumukira, asi kutowisirika pasi. Seipapa tichatowisirika pasi zvokuti ndogona kutoshayiwa, kutosvika pamwe kuzodhamba vana nokuti ndendashayiwa kuti ndovaitisa sei. Saka zvototi ndiremera kuti ndoshayiwa kuti ndovaitei, vana vacho ndovaisepi nokuti ndinavo, havana mubereki unogona kuvamiririra. Baba vavo vacho vane 15 years vabva, takangovaka mushando bvavatobva ndobva vatoenda. Saka ndotoshayiwa kuti saka vana vacho ndichaitei navo. Vana vakatosara vari vadiki zvokutoti handitorina chero plani kana ndikabva pano kuti ndichaitei navo. Pamwe vachatorega zvavo chikoro votongofamba vachienda nenyika. Apa vasikana vanogona kutongomitisiwa nokuti nika ndikatovasiya handina wendovasira, vachatongofamba nenyika. Saka handitozivi kutosara ndiri pano kusatoziva kuti ndichaitei kana kuti ndotangira papi. Saka ndakangomirirawo pazvinorema nepazvinogosha. Chatinongokumbirawo dai hurumende yatibatsirawo ipapo kuti vanhu vangaitei. Hatisi kuramba kuti tibve panzvimbo, nguva yacho futi yatinenge tapuwa inotiremera kuti tingobva nguva duku iyoyo. Hapana kwaunoinda, hauna hama inokasira kugamuchira. Kumusha kwaunenge wakaberekwa unenge uri nherera, kunenge kuchitokugozherawo kuti udzokere kumusha ikoko nekuda kwezvimwe zvimiro zveunenge uchirarama uri pazviri. Saka zvinotorema dai vatotibatsirawo neimwe nzira kuti kunyange wakatipa ma-small portions ane mapepa tinokwanisa kuti tigarewo tichichengeta mhuri dzedu, tichiitawo zvatava tichiitawo mhuri dzedu dzichigona enda kuchikoro. Hazvibetseri kuti mwana musikana wongonzi warega chikoro, mwana womitisiwa otofamba achiita vana, nokuti hana iye pachake kamai vashayiwa sosi yokuti agare, iye hachitorinawo pokugara. Saka chatoita cheni yokutoti kunoita vanhu vasitorina foundation vachingoinda nenyika. Kana ndichitogara navo ndichitozama kuti ndiumbe vana vangu vakure.